ndinacho chokutenda pamberi paMwari muzuva ranhasi kumasikati ano. Ndinonyanya kutenda nokuva nemufaro pamberi pangu mukurarama kwangu kuti Jehovha wakandiitira nyasha, wakandinzwira tsitsi, nokuti mukurarama kwangu ndanga ndichitambudzika kwazvo. Asi nokuda kwekutuma kwomuranda waMwari Ensipoma zveAfrica ndinoona kuti nhamo yangu yakapera, nokuti ndakarwirwa zvikuru kwazvo zvandisingakwanisi kutsanangura. Kunyanya kwazvo kuti yakapera. Ndinotenda kwazvo nokuti kutuma kwomuranda waMwari Ensipoma zveAfrica nhamo yangu yakapera, nokuti ndakarwirwa gore rapera mumwedzi waMei. Zvakandipa kuti ndinyatsokuva nekutenda kukuru kwazvo mumwoyo mangu, nokuti zvakaitika kuti mukati mokurarama kwangu ndanga ndiite dambudziko rokutenga mabhasikoro achidiwa. Ndakanga ndisingakwanisi kutenga mabhasikoro anogara kwenguva ingaita mwedzi mitanhatu, uye munzvimbo dzemapurisa azhinji vane marekodzi okuziva kuti ndanga ndichitevera ndina kuti nditsvage kuti ndiwane midziyo yangu, asi zvakanga zvisiramba. Asi zvino nokuda kwokutuma kwomuranda waMwari Ensipoma zveAfrica mugore rapera ndakati ndapuwa mari yeloni kutanga, ndichibva ndabva ipapo nokupuwa mari yekubasa yekushandura kubhengi. Saka ndichibva unotambira mari ikoko, mushure macho ndakanga ndapuwa bhasikoro randakanga ndapuwa nekambani kuti bhasikoro iri ndozondipira mumwedzi inokwana kuita 10 ndichibhadhara sechikwereti. Asi zvakadaro Satani hakufara nokuona kana ndaita bhasikoro iroro rakabiwa mushure memasvondo 2 ndisati ndarishandisa. Zvakaitika kuti ndichibva unotambira mari ndakati ndichifamba munzvimbo yeSt Martins kuBennet Side kuHarare. Ndakabva ndabatwa namatsotsi vari 4. Vandibata matsotsi aya vakanditorera bhasikoro, vamwe vakasara vachindisecha mari nokunditorera mari yeta 167 keshi yeUS. Saka nokudaro vanditorera mari iyoyo webhasikoro akanga atotiza atenda naro. Ndichimuka ipapo ndakashaya pekutangira, ndichibva ndatanga kutsvaga kuti ndiende ndinoripota kumapurisa kuti ndabirwa. Asi ndaisasa izvozvo ndakaenda kumapurisa ekuBreeside ndokuva ndakaripota nyaya ichibva ndapuwa namba pa1208274 namba dzayo. Saka ndaenda koko ndapuwa namba idzodzo ndakaenda kumba. Mangweva yakura ndakubva ndarara ndobva ndarota hope. Saka kurota kwandakaita ndikokuti ndakarota ndiri parwizi rwakanga rwakazara. Saka rwizi rwakazara rwakapa chikora chibva kumusoro zvichienda kuzasi. Saka ndokudaro ndakatarisa kuzasi kwanga kuchibva kuchenda rwizi ndokochena kuchibva shiri yakanga ichiri chena, shiri yerudzi rwepfudzamombe. Saka shiri iyo yakauya, ndakatarisana nayo, ndakagara parwizi ipapo ndakaemerwa uye ndisingakwanisi kuyambuka kupera rwizi iroro. Ndozvazvasenza mhara pamberi pangu. Saka mhara shiri ichingofamba kusvika tsoka dzayo pavhu, ndakabva ndaona ava munhu muranda waMwari Ensipoma zveAfrica achibva tanga kufamba achiuya pamberi pangu achisvika pandiri. Saka nokuda wasvika pandiri akabva nditi, mwana unochenei, usatambudzika, unofanira kutendera pfuma yako kuti pazorenyika, asi tosiya chakaita nechakaita. Zvino ndauya kuti ndikumubatsire, asi kunyanya kuti unofanira kungwara kuti paregere pavanyanya kutorera korona yako. Saka andidzidzisa kudaro saizvo vakati ndoda kuti tokutarisa kune bhasikoro rako. Bhasikoro rako unoriwana asi mari hauchaiwani, yashanda yapera. Saka nokudaro ndakamira ndakatarisana nomutumwa saizvozvo. Akabva anditi, nyapano mwanangu. Ndakada ndiende pane mutumwa ndibva ndatadza. Ndobva ndibata ruoko ndobva ndasvika pedyo naye. Achibva ndisakudiro kuruboshwe rwake. Ndobva abhururuka neni mudenga. Saka abhururuka neni mudenga imomo takafamba muchadenga, ndaona tandakafamba nguva yakareba kwazvo. Ndobva ndabva ndasvika mudenga, tiri mudenga imomo zvikanzi panapa unopaziva here? Saka ndisati ndapindura zvikanzi ndipo panonzi Pambare. Saka nokudaro ndakatanga kuona mbare yacho ndiri mudenga kuti apa pamabhazi ePambare. Saka nokudaro ndakanga tichifamba takatarisana nomugwagwa unoenda kuHadhibheni kote. Takadarika pamwamuka. Saka tiri kufamba tiri mumhepo imomo, takabva tarukira kumugwagwa unoenda kurudyi. Zvikanzi unoyu ndiwo mugwagwa unonzi Mushongandebvu. Saka tiri kufamba kudaro takabhururuka tichienda nokusvika panga paine nyumba. Zvikanzi panapa ndo pane bhasikoro rako mwanangu, chiburuka. Saka nokudaro ndakaburuka ipapo pamba ipaya ndokutarisa, ndofunga zvino kuti ndopinda sei paimba iyi. Saka ndichitambudzika ndopinda sei chaizvo, ndofunga kuti ndikapinda ndicharohwa navanhu vachiti wanzwanani kuti pano pane bhasikoro uye kuti sei watituma kuti tinoba. Saka ndakabva ndapetuka ndakamira ipapo.
saka ndichitsekuka kudaro ndakapfugama ndichibva ndanamata chekutanga ndakafondera muvhangeri nekudzidzisa kuti ndinopedza ndarota ndichiteera nekufonera mukadzi wangu akanga ari kumusha mukadzi achibva ati izvozvi tori kundifonera uchindimuta kuhope ndanga ndichiotawo muranda wamwari mufoma zvaafurika achinditaurira kuti murume wangu bhasikoro unoriwana asi mari hachaiwana saka ndiri papo ndakabva saka ndiri papo kunze kwakaedza ndobva ndafunga ndichigadzira kuti ndipinde munzira kuti ndiende kwananga ndaratidzwa kune bhasikoro ndakafamba munzira nekuenda kumapurisa kunidi kunzvimbo yembari yacho yakanga ndaratidzwa saka ndiri kuenda kunzvimbo iyoyo ndakasvika panzvimbo yenzi vandapawana ndokuona kuti ndipapa asi dambudziko kuti ndipinde pambava ndakatambudzika ndinopinda sei uye kuti ndotaura navo ndichiti ndaninge uye ndinyani saka ndiri kutambudzika kudaro ndakabva ndafunga kuti rega ndiende kumapurisa ndinoyazivisa pomwe ndikaona angandibatsira ndiri kuenda kumapurisa kuya ndichisvika pachadhi ofisi yesodat ndakazwa izwi rakashosoma munzeve dzangu izviri ndiva ndariziva seizvi romuranda wamwari sipoma zveafurika riva rati mwanangu wanonoka bhasikoro vachariwani pano chienda kumari kumabhazi iko zvino saka nokudaro ndakabva ndasiya zvekupinda muchadhi ofisi ndichibva ndamhanya kumbari kumabhazi saka ndichienda kumabhazi ikoko ndichisvika pambari pamabhazi pai ndakamira ndakatarisana nevhendi yemabhazi mwoyo wangu uchibva wangondipupurira kuti tarisa kudiro kuzasi ndichingotarisa kuzasi ikoko ndopandakaona pamusoro pebhazi panga paine bhazi rakanga rine bhasikoro pamusoro ndobva ndati mhanya paya nekusvika paya nekuona bhasikoro rakafanana nerangu nokudaro bhazi ranga rava kusimuka saka nokudaro ndakamhanyira kuti ndiende pasatelite yemapurisa yepambari kuti vataurire kuti vandibatsire saka ndichivaudza vachibva vauya ndivabatsira zvikanzi iwe vakataurira mutyairi webhazi kuti ngaamire ndokumira ndokuchibvunza kuti tinokumbira kuti tionewo munhu ane bhasikoro riri pamusoro pebhazi kuti ndiani saka munhu iyeye akashayikwa pabvunza kukaita mupurisa nokudaro akabvunza zvakare ndokushayikwa munhu kusvika adaidza kondakta wacho webhazi iroro zvikanziuya kuno tikuda kuti tiudawo bhasikoro ripamusoro pebhazi rakudzwa nani saka kondakta uye achibva ati ini bhasikoro iri hatisandidzwa nomunhu watindipidze pamusoro apa asi haasati aripira muripo webhazi uye haasati aripira zvemuripo webhasikoro saka akabatsira kuti atsvage kuti ndiani akanga mupa bhasikoro hapana akadanyira mubhazi imomo zvikanzi nemupurisa chipira iwewe tore bhasikoro iri ridzike pasi poni saka achidzikisa bhasikoro iyoyo pasi ndakaritarisa ndichinoona richidzika ndikanzwa kuchema nemisodzi kuti mwari une nyasha uye mwari une tsitsi nekuti ndichiritarisa richidzika ndakariona kuti iri bhasikoro rangu ndichibva ndati iri ndiro bhasikoro rangu randiri kutaura nezvaro iri zvikanzi nemupurisa ndiro ringati hofu saka ndiri kutaura ndakabva ndapurisa makii ebhasikoro ndakanga ndatorerwa iri ndakafananisa makii acho kii yacho yakatsikira pabhasikoro ndikati kii yebhasikoro ndiyo iri saka ndikariedza munoona kuti iyo kiiwa nokudaro ndakatora kii yandobva pakiiwa kii ichibva richinuka ndichibva ndateererazve ndikati mukati mepabhasikoro iri pane bhegi riripo chibhegi chemasipana mune masipana matatu nechubhu yebhuru ine muvharo weredhi saka vakavhura mukati monhu ndakati pana isina kubvurwa iyo ichibhuye irimo saka nokudaro pamunovhura mukati nayo ndokuona zvinhu zvese zviya zvakangokwana zvakadaro pasina chimwe chete chakanga chabviswa saka nokudaro ndakanzwa kufara mumwoyo mangu mupurisa achibva ati zviya iwe muridzi webhazi kondakta chiuya kuno nokuchienda nokumira nomupurisa totora madetails edu tose ndikazozouya kumapurisa mushure memazuva matatu kana paine munhu anenge ashayiwa bhasikoro rake tokufonera asiye mazuva matatu ouya kuti tizonzwa kuti hapana here anenge ati ane bhasikoro rakashayiwa kubvira ipapo bhasikoro rangu ndinaro uye ndo randoenda naro kubasa mazuva ose saka zvino ndinotenda mwari nokuti ndakaona kubata kwamwari kuti muranda wamwari uyu ene sipoma zvakuti ari pakati pedu haasiri munhu uye ndishe pakati pedu nokuti anoziva pose pakawanda nomuitiro wose wemafambiro evanhu munyika anomuziva nokuti ndakashamiswa nechiitiko ichocho kuti wakandiratidza mugwagwa wandakanga ndisingazivi nokunditaridza panga paine bhasikoro ndikaona bhasikoro rangu zvino ndakasunungurwa ndakarirwa zvino ndinokundira pamberi pamwari kuti mwari achindichengeta kunyanya kuti andirambe achindifundisa pabasa ramwari ndibate basa rake